Pamusoro imambo, pamusoro ivadare. Ndauyo nenyaya yakamhan'arwa naTinashe Mashonganyika achimhan'arira Isaac Mushonga uyezve achimhan'arira Herbert Bvunzamurove iri nhau yekutengeswa kweivhu. Ndonhau yandauya nayo mudare. Ndichakumbirawo Tinashe Mashonganyika usumudze ruoko rwako rworudyi wotedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Tinashe Mashonganyika. Ini Tinashe Mashonganyika. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tinotenda. Isa ruoko pasi. Ndakumbirawo Isaac Mushonga naHerbert Bvunzamurove. Simudzai ruoko rwerudyi. Ini pandichati Isaac Mushonga, Herbert unotaura zita rako. Ini ndichataura Ndakutanga kutaura. Ini Isaac Mushonga. Ini Isaac Mushonga. Herbert taura zita rako. Ini Herbert. Ini Herbert. Ini Herbert Bvunzamurove. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari. Ichokwadi pamberi paMwari. Namambo wangu. Namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisai maoko pasi. Tinashe Mashonganyika, tokumbira kuti uziviswe kudai muchidimbu wakagara pasi izwi rakasimukira zvasakiswa kuti ungochimhan'arira Isaac Mushonga naHerbert Bvunzamurove. Pamusoro iyi mambo, pamusoro iyi vedare. Ini ndinonzi Tinashe Mashonganyika, ndiri mwana wemunhu ndakaberekerwa muno, ndakakurira muno. Ndine shamwari yangu inonzi Tafadzwa. Akandipa nzvimbo mushure mekunge ndapawo munin'ina wangu nzvimbo kumba kwedu tiri vana 8 vana vakomana. Ndakamupa pekugara munin'ina wangu handiti since iwe usisina pekugara patakachekerwa iwe chiuya ndikupe nzvimbo. Paanondiratidza nzvimbo pataenda kwasabhuku kwamukoma Austin vakanobvunza kuti nzvimbo ndeyake here zvikanzi aiwa ndeyake. Eh, tafadzwa ndakazomupo token of appreciation pandandanzi kwasabhuku uri kufanirwa kubhadhara chi mari ini ndakange ndauya ndine 50 dollars muhomwe kwasabhuku bva wanditi ah, isusu takawanda tinosenza tiri board haukwanisi kuuya ne 50 dollars unofanirwa kuunza 500 us dollars ndokuti ukwanise kuita se kuvaka ndakati ah, alright bva ndauya bva ndatsvaga mari bva ndaunza 250 us dollars bva ndavaka bva wanditi chivaka saka mukufamba kwenguva ndavaka ndakazongoona payadhi pangu pandakachekerwa pacho paane mumwe munhu akuvaka bva ndafonera mukoma Austin ndakati ah, ko chii chiri kuitika kanzi ah tichatanga tanomuona munhu achitinzwa kuti zvakamira sei ndikati ah alright bva wanditi ndichakufonera havana kuzondifonera bva ndaenda kumba bva ndanovashaya bva ndazovafonera futi bva wanditi ndichauya bva ndadzokera kustand bva ndandonofona ndiri pastand ndapiwa nhamba dzaIsaac Mushonga ndikati makanzi nani muvake panapa pastand pangu so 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 zvikanzi ah handina zvandotaura newe siyana newe bva ndafonera mukoma Austin ndakati ndozviri kutaurwa kuno mukoma Austin bva wanditi ah isusu takamiswa basa enda unoona sekuru Bvunza ndakati inini handina chandokwanisa kutaura nasekuru Bvunza neage yangu imimi ndakauya kwamuri neage yangu ndakanzi kwandakuenda kunofesa nasekuru Bvunzazvo bude mushe ndopandikazouya apa ndandamagara kudai Muri kuti muchidimbu makapiwa nzvimbo nani? naTafadzwa Tafadzwa ani? Eh, kam Mr. Tafadzwa sorry Ari muno here? iye zvino akaenda kubasa kuZambia Akaenda kubasa. Eh, Saka panzvimbo pamakapiwa naTafadzwa apa, ndobva mavaka. Wakavaka rini? Last year muna April. Last year muna April. Tafadzwa Kanyamauri. Kanyamauri. Kunyamauri. Ndobva wavaka gore rakapera muna April. Muna April ndakavaka 3 rooms ipapo. Wakapiwa nzvimbo yakakura sei? Eh, ndakamezherwa 40 by 65. 40 by 65. Eh, saka ndakavaka kumusoro panda ndakati ndozovaka imba hombe pacho ndopandaona pa pavakwa manje. Paiswa musha nani? Nahanzi Isaac Mushonga ndakaona pachirwa foundation. Ari mume. Isaac Mushonga. Isaac Mushonga tsanangura kuti panzvimbo apo wakapaonawo sei? Pamusoro mambo, pamusoro vedare. Muna 2021 ndakauya ndikaona vabva vandipa pamusoro ipapo. Vabvunza ndiani zita? Herbert. Makazoona vabvunza? Ndovakandipawo ipo paipai pamusoro. Muna 2021. 2021 ndikabva ndati kwa panapa paite sei, hapana mvura pana, tsvagirewo pamwe. Ndobva ndazonotsvagirwa kumwe kuzasi. Tasvika kuzasi kwekwe ndokwakanosvika kukanzipo vedare vanga varipo vakabva vati vanga komiti yaitonga ipapo nguva iyo vakabva vati pauri kuda kupiwa apa chii hapaite panonzi pawater channel panofamba nemvura. Ndikabva ndakazomboenda ndikabva ndatomboti nyaya pandakazodzoka gore rapera ndo pandakazouya kuna vabvunza ndikati vabvunza nditi ko chingotidzosera yangu pamusoro pai pandanga ndambopinda kuita semambo ndobva vabvunza vagara nedare ravo vabva vati ko ndovanoziva nzira vabva vanondipimirawo panzvimbo ipo paya pari kunzi naTinashe ndepari. Ndiri inoni. Igore rapera but mwedzi gore rapera. Ndobva manopimirwa pakakura sei? 28 28 the other side, the other side 24 meters. 20 by 20. 28 by 24. Angoti 28 ne 24. Igore rapera. Igore rapera. Saka dispute yazoya nhasi. Chichacha mazuva zvazoiti. Saka inini pandakapiwa panapa. Ndakatofenza gore racho rapera racho. Ndakapedza kufenza. Gore rapera. Gore rapera iroro. Ndasenda pagobora gobora ndikabva ndapafenza. Ndikabva ndatomboenda papasina mari yekuvakisa. Ndikabva ndazo gore rino manje ndopandakazouya nekabhini yangu ndikabva ndaisa kabhini yangu. Ndobva ndatanga kuisa foundation. Saka ndakazonzi vava kundifonera vanonzi Tinashe. Avo vakuti hapana panhu pawandinzira ndepangu apa chichi. Ndikati no iwe chiita sei ndakapiwa nekomiti through vahunzi vanozivana nenyaya iyi. Inini handiite sei handizvere zvekuno ndo vakandigadzika pano ndo vanhu vangaite sei vaungafonere. Uyo abva atokata foni akati ngavamire vanhu vako kuvaka. Ndikati aiwa ini kana ndisina kuudzwa nemunhu ane authority panapa handimiri. Paakazouya Ndati Tinashe confirm apa pakutsanangura kuti pakaiswa waya rini gore rapera anoti gore rino. Waya ndakatoiona gore rino itori yatofenza hafu yeyadhi yangu. Gore rino. Gore rino ndopandakatoona waya. Ukaona pachivakwa rini? Gore rino. Gore rino munani? Muna November. Muna November uno. VaMushonga ndokumbira kuti mutsanangurire dare chokwadi maringe nedevelopment dzamuri kuita. Development ndakatanga kuisa fence, ndakaisa gore rapera fence. Ikatodonha imwe yakutodonha nemujuru so kutaura kwatinoita kuno. Ende ndaitouya ipapo ndikatogoboresa ndikaisa munhu akatogobora anga riri sango pakatogoborwa. Zvokuti dai kuti vakataura havo nguva iripo panguva dzavaisina kumbozosvitsana kwese kuno kwamambo kuno. Ndikutoshamisika iya kuti ndafonerwa nomumwe munhu ndikunzwa kuti ko pane munhu ari kuvaka pamba pangu apa. Ndimi muri kuvaka ipapo? Inini ndini ndiri kuvaka, mudhuri wanga watosumuka ndatotobva pafoundation level. Makatanga kuvaka rini? Ndatanga muna July ndopandakaisa foundation. Muna July? Ndopamakatanga kuvaka? Ndopandakatanga ndakaisa foundation apa ndazoita sei ndazotanga kuvaka pa Vadare makasununguka kunge muchibvunza pane zvamungada kuziva panhau iyi. Ya, chandongotanga kuna Tinashe ka. Ungoti wakapihwa pekugara naTafadzwa handiti? Chokwadi icho. Mutemo hauzvitenderi. Tafadzwa haana simba rekupa pekugara. Kana imi hamuna simba rekupa munhu pekuita se pekugara. Yekupiwa pekugara iprocess inoitwa yekukwidza nasabhuku, mambo nekanzuru. So munhu akakupai pekugara haana simba racho. Ko kwaitwa imimi futi amushonga zvamakaita kuratidza mutemo pamaitsvaga 28 by 24 maida ruzevha maida pokugara maida kunyatsoita sei vanokwanira kuchengeta mombe kuno kumusha nemusa kunasabhuku vanokwanira kuchengeta mombe kuchengeta huku kune kuti Handida kuvaka imba yekugara. kumusha ndo Ndobva kuMount. mune minda uko Minda iripo. Handida kuimba yekugara padhuze netauni. Zvamakaita kuti asi pamutemo mutemo wazvotendera munhu kuita mushandiri kana iri nzvimbo dzetaundi dzakakura ma 24 by 28 dzakafanana nemastate dzekunana Budiriro dzaneti kunana Mbare zvoichidzende kumakanzuru oda makaita kuti zvisiri pamutemo mese muri zvinhu mese muri vaviri Zvarona hazvitoitwi izvozvo. Handiti? Kana kuva kuburuzeva kwamambo Chinamhora hazvitenderwi. So makaita zvisiri pamutemo mese zvenyu muri vaviri. Apo makuita kudai kwamambo nezvinhu zvisiri futi pai zvisiri pamutemo. Mama vakaenda. Ndakatofidza mudhuri. Iko zvino kwatonzi nyadziwa wakagadzimomira nehurumende. Vachinzi matedzwa mutemo unofanirwa kuchitedzwa. Kunyeba here iwe shamwari mashomanyika? Ichokwadi. Handiti? Chokwadi. Eh, kuvaka kwakatoonera kumbomira. Kana paine anga atenga munda ngaadzorerwe mari nemunhu angaita se anga atengesera. Inenge yati ngazvimiswe zvinhu zvinhu izvozvozvo. Kutaura kune munhu wese kwete pamwe chete nemunhu wese. Ende process yandiri kutaura haisi yemunhu abva kuDarwin kana ndeyemunhu wese. Because mutemo wenyika ndozvaunongoita se ndozvaunongochitaura. So maya kuna mambo muchinetsa nenyaya dzisiri pamutemo mese muri vaviri. So zvakuna mambo vachora mamaita zvipi mamaita zvipi kana kutoisa demo ripi asi mutemo unoda kuti hausi mutemo wamambo Chinamhora mutemo wenyika wekuti kana makaenda mutauni manotenga maaids acho ndozvaanoita mutemo wandingotaura ndomutemo kudaro sabestoripo hausi mumwe chete vanhu musazozvitora muchindi mambo Chinamhora ndiyani hurumende munhu ngapiwe neorder munhu ngaagare aitedzera mui aitedzera mutemo ende hakuna munhu angomuzara mazera maviri Yeah, VaMushonga, I think mapindurira position maanayo. Zvamuri kuita zviri kunze kwemutemo. Hapana mutemo unokutenderai kuti munge muchitengeserwa kudamburirwa sezvamakaita. Mutemo sezvo tisina mutemo unokubvumidzai kuita zvamuri kuita. Mambo havana zvesimba rekukubvumidzai. Izvozvo mungopiwa mari yenyu kwamakaendesa. Murege kuvaka zvamuri kuita murege kuramba muchityora mutemo. Eh, chokutanga uyo anonzi Tinasho Hanzi ndimani. unonzi Austin Murove Austin Murove Panyaya iyi urani apo iwo. ndi ndinandiri sabhuku ipapo Right, chekutanga Tinashe eh, ari kunyebera dare. Ane mhosva yekunyebera dare. Mati? Right. Tinashe ari kunyebera dare. Dare ihombe rinoda kuremekedzwa, unotaura nyaya yako mamiriro ayakaita. Kana nza dare chizonzwa leniency, yozokunzwira leniency through wataura chokwadi chokwadi. Handiti ka? Chekutanga hauna kupiwa. Handiti? Ukatenga. Munhu akakutengesera iyeye ini ndiri kunhamo kunana dema ndakati ndaichitomhanya vangu ndo nyaya yaitika ndikati ko muzukuru unoitirei muzukuru akatengesa nzvimbo yanga isiri nzvimbo yake inzvimbo yababa vedu Isaac Muzukuru atengesera Tinashe uyu anditika ainga isiri nzvimbo yemuzukuru. Takatozomushayawo muzukuru kuti ari titi dzosera mari. Akuti manje mari handina mhino kwandiri kuti mamhino kwaari makunana kunana maro here muzukuru kwanisa kuwana mari rudzosere mari ipi panapa ndepababa. Kani mari manje ndachawana ndakatotenga mbudzi ndakatenga chii ndakatenga chii. Saka unoudza dare zvechokwadi. Kana chikunzwira tsitsi rokunzwira kupika from there wakatengeserwa nemuzukuru ka akatengesa nzvimbo isiri yake futi. Handiti? Then ava ava vaIsaac Mushonga eh vakaisa fenzi yavo gore rakapera. Usavanyebere futi handiti? Unoisa nyaya yako zvairi yozojajwa ndobasa redare. Handiti? Saka ukapedza wanga wachitendera kuti wakapiwa ukamuna unopiwa nzvimbo pakudii? Wanga wamuitira tafadzwa akakupa nzvimbo. Eno isusu tatozvipika hedu because hatina tabvisa katoken. Handiti? Kupiwa kwacho kutengeserwa kubvisa katoken zvese haisi pai pamutemo. Haisi pamutemo saka saka haisi kutsvaga kuti zvakaita sei. Handiti nokuti hapana simba rekusubdivide land. Saka tandatongo zvimwe chete izvozvo zvatiri kutaura zvinobata pamwe chete papi? Pamwe chete paamai kumashure. Pamusoro pedare, ini ndiri mudzimai waTinashe Mashonganyika. Sabhuku vari kutaura ava ndivo vaitofona vachida mari vaitoitisa pressure takatotsvaga mari vachitoda 500 vaida mari yakatowanda ava vaida mari baba ivava taitadza kana kurara tapa tafadzwa token of appreciation Takati taitoita kufonera ana bamunini vangu munin'ina waTinashe tipewo ma 50 tipewo ma 50 sabhuku vaida 500 in cash vasingatipe kana kuti mweya wekufema mari 500 sabhuku vaigara pamberi Zvandataura mazvinzwa here process kuti hapana ane simba rekupa kana kudimbura kana kupa appreciation kumunda. Hongu ndangodaira hangu pekuti vaiti havasi kuziva vaida kudzosera mari asi vaitoda imwe mari. Zvavataura sabhuku vacho mazvinzwa? Manzwa vachiti chii? Manzwa vachiti vakatsvaga Tafadzwa vachiti vada kudzosera mari asi nguva inoti huyai nemwe mari huyai ne 500. Hamuna kunzwa vaitaura vachiti ndakatouya ndichimhanya ndichibva kwaSeke ndichitosvika ndichiona zvaitika ndichitobvunza kuti vanhu pavatengeserwa apa hapafaniri kunge pachitengeswa munhu ari kukutengesera asiri muridzi wako mazvinzwa? Eh, asi 500 vaiida. Ndati ipapo mapanzwa here? Hongu Saka munoti kudini apapo? Takaenda kumba kwa kwasabhuku ini naTafadzwa. Ndabvunza mubvunzo wandabvunza ngaupindurwe iwoyo. Ipapo Pakuti havasi kuziva vanenge vachitaura asizvo. Ndozvinoziva. Ndakatoenda kumba naTafadzwa ini. Ndobva Iwe ndakazo wati unogara muno munogara kupi iwe? kwaMuroyi. Aiwa. Wati iwe hati wakazouya kwaMurove iwewe through Tafadzwa. Wati uri mwana Aiwa. wakazvarwa muno. Ndazvarwa muno ndinogara kwaMuroyi. Kwedu ndekwaMashonganyika. Mashonganyika upi? KwaNyamande. Ndowana Mashonganyika. Paunobvirei kwaMashonganyika uchiuya kwaMurove? Tiri 8 mumba medu. Handiti tiri vakomana chete chete. Pangu pandakapiwa inini ndakapa munin'ina wangu. Ndakati achiita saka ndaambe ndamubata kamari. Ane makuona. Saka paukuya uchititambisira nguva uchitinyepera kuti wakapiwa neshamwari yako Tafadzwa. Eh, ndiye akandipa bva ndamupa token of appreciation bva taenda kwasabhuku. Ko zvataurwa kunzi wakatengeserwa. Uchitengeserwa munhu achitengesa panhu pasiri pake. Pakuzonzi ndakatengeserwa inini ndini ndakamupa mari ndakati ah, Zvimwe zvacho tingaswere here tichingotenderera. Zvinhu zvese zvamuri kutaura zviri kunze kwemutemo. Tafadzwa iwewe Tinashe ibva panhu ipapo. VaIsaac ibvai panhu ipapo. Dzorerai varidzi vevhu kuvaridzi varo. Kana tichiita zvevhu remuruzevha ngatiteere mutemo unotaurwa wakatarwa nehurumende kuti tinge tine ivhu remuruzevha. Chete. Ibvai panhu ipapo. Vanhu ngatizivei mutemo. Zvandiri kuita izvi mutemo wandiri kushandisa ndeupi? Kana pasina mutemo wandiri kushandisa ngatigare tarega. Mutemo ndewehurumende hausi wamambo Chinamhora. Handizivi ndougadzira. Ini changu kupiwa mutemo kunzi endai munoita basa iri muchiteera mutemo uyu. Imimi mutemo wamakateera pamakatenga nzvimbo ndeupi iwewe waukateera? Ah, wakaita uchiziva uchida. Ipapo ndekwaMashonganyika inonopiwa land kwaMashonganyika. KwaMashonganyika kukatoshama kudarika kwaMuroyi. Kune nzvimbo ndekupi kwaMashonganyika nekwaMuroyi? Uri kutobva kunhu kwakashama uchiuya mune chitsokotsoko maMuroyi. Wadi wadi zvitori kwaMashonganyika izvozvo. Wakabvirei kwaMashonganyika uchiuya kwaMuroyi? Patandakachekerwa nababa wedu pacho pakanoita padiki tiri vakomana chete saka ndakaona kuti tigare takatsokodzerana kana ndangoti kumunin'ina wangu chitora Hautore mutemo uchiisa mumaoko ako shamwari. Zvinhu zvese kunyangwe zvinhu zvaipa zvinenge unongotevedzera mutemo sezvauri. Ukatora mutemo uchiisa mumaoko ako uchiti ndiregai ndiite izvi ndozvandiri kuda kuti zviitwe ndo mhedzisiro yacho iyoyi yekuti kana ma takuzote tazogara dare sezvizvi takungotarisa kuti mutemo unoti itoita zviri pamutemo nokuti ini handikwanise kutsvetereka nekuti anini mutemo ungori pachena kana makunditsvetera makundituma kuti tyora mutemo ini handikwanise kutyora mutemo tichitsvaga munhu wekufeva ngatiteverei mutemo sezvauri zvamakaita zviri kunze kwemutemo hapana kana anozvitsigira Kana wapo wenyu wamuri kuti ndowamakashandisa kuti mutenge panhu ipapo mondiigirawo. Asi inini ndati ngatiteverei mutemo. Zviri kunze kwemutemo ngatibvei ipapo. Ndadamutaura changani. Mambo vatsanangura kuti ivhu ngaridzokere kuvaridzi Tinashe Mashunganyika ibva panzvimbo iyoyo newe Isaac Mushonga ibvai panzvimbo iyoyo. Tatenda. Mwana wako yamwe judgment pamusoro peyamambo. Ndingamutaura pamusi pamambo. Eh, ndinotenda nedare nematongero akaita ndotenda chaizvo. Asi vana ava vakatondibira ini. Munda iwoyo hausi wanhingi waTafadzwa. Munda iwoyo ndowangu watete nditotaura kuti eh, vakatondibira. Zvakanaka.